Chinangwa chevhidhiyo iyi ndechekukuratidzai kuti magwaro anobatanidzwa sei muchishandisa chirongwa chinobatanidza kufambiswa kwenyaya mumatare pachishandiswa mishina yemazuva ano. Muchirongwa cheIECMS mune mukana wekubatanidza magwaro akawanda akasiyana kumaita gwaro rimwe chete. Kuti mukwanise kubatanidza magwaro, tevedzerai nhano dzinotevera. Nhano yekutanga, mukange mapinda pakanzi create new case, dzikai muende pane magwaro. Nhano yechipiri, dzvanyai kumusoro pakona nechekurudyi pane tumadodzi tutatu mosarudza merge document pasarudzo dzinenge dzabuda ipapo. Nhano yechitatu, muri pagwaro ravhura, chinyorai mashoko anodiwa anoti zita regwaro, mapepa egwaro akaita sekutevedzana kwawo. Nhano yechina, chirongai magwaro enyu nenzira yamunoda kuti ataridzike nayo mugwaro rekupedzisira. Kuti mukwanise kuita izvi, dzvanyai panoita kuti mukwanise kuzuva nekuisa gwaro pamuri kurida. Nhano yechishanu, kana pakati pemagwaro amaisa paine rimwe ramusiri kuda pamagwaro amabatanidza, ribvisei. Kuti mukwanise kuribvisa, fambisai munongedzo wekombiyuta pamusoro pegwaro iroro mobva madzvanya bin kuti zvidzimike. Nhano yechitanhatu, dzvanyai pakanzi merge document uye zvichienderana nekuti mapeji epakombiyuta akarongedzwa sei, gwaro rinogona kudzika roga download, kana kuti munobvunza kuti gwaro renyu rochengeterwa papi pacho. Nhano yechinomwe, kana kombiyuta ichinge yapedza kudownloada, vhurai gwaro racho kuti mukwanise kuona zvakanyorwa pariri. Nhano yechisere, chibatanidzirai magwaro ese epanyaya segwaro rimwe chete idzva kana zvakakodzera. Uye nogona kungodzima mamwe aye anenge ari pawo ega kana muchizoona zvakakodzera. Mukangodaro, matobudirira kubatanidza magwaro kumaita rimwe chete.